kuti isusu tiri kuitwa kubayiwa isu tiri anasa kunatsa tiri kuita karambiro pa system ya kuti tinoitwa micharanganya mbudzi dzengozi moziya mbudzi dziye dzinorasirirwa dzinonzi hadzizi dzepano ngadziende kumakomo izvozvo tiramba nyika yezimbabwe munyika yavakarwira tiri kuramba muitiro iwowo saka isu kunana baba nana mai vedu tiri kuti tinemi uyezve ticharamba tiinemi pachirongwa ichi kudai kuti tivake nyika tiri pamwe chete tiri kuti handei kumaruzevha tinoziva kuti imimi mune bhezi rakasimba kumaruzevha tibatsirei tiende ikoko tinoparidza meseji yeshanduko yekuti zimbabwe ngaisunungurwe meseji yekuti zimbabwe ngaisiwe nafaro faro ngaasunungure wana mugabe ngaasunungure wana isusu tiri kuramba kutora mugabe samambo samwari asi mwari wekuti anganzi hangaopozwe nemumwe munhu saizvo tiri kuti abhasha uzvanyirira bhasha bhasha opresion abhasha maliberators edu ngavaitwe set free nhasi oi makomereza oi oi makomereza oi nejasira akumana vari kuita nyaya yedhisigauni vati adhirese